Records. This is the voice, the general. Mangongongo, 21st century. Get Dai mai vangu vaipaona pandinotakwa vairidza mhere ndichibaka ndakapancha kamusombone namakwa ndakaruma mogoko ndichispakwa ondakatsika banga ichitamba makasa ndichimediteta nchitoda tsasa ndakabatwa nekamwe yake pakasa kuita kudonha mudhuri wekasa kutakwa nezvinouraya nekuti tinotakwa nezvinouraya pageto tinotakwa nezvinouraya tinodakwa nezvinouraya haundione kubva wandakabata koti kubhesi kunoita shoti tinodakwa nezvinouraya nekuti tinodakwa nezvinouraya ndichingomuka ndoti bhodhoro rakapanjwa nebenlili ngoma kana sauta sungaifix mubhedha ndaime sungaifix mubhedha ndaime ndapedza kudhakwa senoto drugs unovaona vachinotamba maclaxi mageto yutsi vari kutsvaga zvemamaxi totamba netina boisi kunge madaxi nekuti tinodhakwa nezvinouraya tinodhakwa nezvinouraya pageto tinodhakwa nezvinouraya tinodhakwa nezvinouraya haundione kubva wandakabata koti kubhesi kunoita shoti tinodhakwa nezvinouraya nekuti tinodhakwa nezvinouraya pandinodhakwa vairidza mhere ndichibaka ndakapancha kamusombone namakwa ndakaruma mogoko ndichispakwa ondakatsika banga richitamba makasa ndichimediteta nchitoda tsasa ndakabatwa nekamwe yake pakasa kuita kudonha mudhuri wekasa kutakwa nezvinouraya nekuti tinodhakwa nezvinouraya pageto tinodhakwa nezvinouraya tinodhakwa nezvinouraya haundione kubva wandakabata koti kubhesi kunoita shoti tinodhakwa nezvinouraya nekuti tinodhakwa nezvinouraya ndichingomuka ndoti bhodhoro rakapanjwa nebenlili ngoma kana sauta sungaifix mubhedha ndaime sungaifix mubhedha ndaime ndapedza kudhakwa senoto drugs unovaona vachinotamba maclaxi mageto yutsi vari kutsvaga zvemamaxi totamba netina boisi kunge madaxi